What's good, you guys? Welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please welcome. So, you guys, today I'm here with a very trending story. Nyaya iri kunzwisa tsitsi, nyaya iri kurwadza mukati menzvimbo yeNorton. Mamuka hondo isina kumira zvakanaka. Mamuka ngati mamuka chikara, because people are dying almost every day. Almost every day pari kuwanikwa munhu akapondwa. So kuswera nezuro pakawanikwa murume akapondwa akabviswa maprivate parts, and then nezuro pakawanikwa mwana akapondwa akabviswa maziso. So the mother was really crying, guys. Zvinorwadza zviri kuitika mukati menzvimbo yeNorton. Pane akazvisungirira futi last month, pane mwana akazvisungirira. Saka mhepo iyi yasumuka nesimba mukati menzvimbo yeNorton. Zvinorwadza, guys. Let's just put Norton in our prayers. Tivanamatirewo. Tobva ipapo, Madam Boss really enjoyed her trip kuAmerica uko. Aiwa, Madam Boss vakanakidzwa, and she met with the likes of Wapinda, Chapel, Stana, Chichi, and we all know kuti fun was had. Vana vakasangana, they really do click zvekutodaro, vanowirirana nekunzwanana zvekutodaro, and they had so much fun. We all saw my pics, our Wapinda Chapel and Madam Boss, Wapinda Chapel and Stana, and they were looking so stunning, both of them. Toenda panyaya inotevera nyaya yamaititi murandakadzi. Maititi murandakadzi wasn't in a good space nawasu. They weren't in talking terms after vambonetsana, and people expected kuti zvichapera zvakadaro, but to their surprise, Maititi recently came out vachitaura kuti vaitwa makeup nawasu, and they're back together again. And what I'm happy about is Wasu is back to Maititi, because Maititi did a lot for her. Maititi did a lot for him. Maititi vakamitra zvinhu zvakawanda, and in either way nyange vakakutadzira munhu kana akakugonera akakugonera. Toenda papodcast yaDJ Sparks. You all know Zia, the South African lady who's been trending. Zia is now dating VK Lionheart, uyangari murume waChristabel. So Zia is a famous TikToker, South African famous TikToker, and people are not happy. But now recently she went to the DJ Sparks podcast, and we are really waiting and anticipating kuti tinzoti zviri kufamba sei. So this is DJ Ola. DJ Ola was seated here with his excellence DJ Ola nemutungamiriri wenyika. Kufunga kwenyu DJ Ola vanga vachibvunza kuti chii? DJ Ola vanga vachitaura nezvei nemutungamiriri wenyika? These are times, precious times. Kusangana nemutungamiriri wenyika, guys, zvinhu zvinofadza, zvinhu zvino handizivi kuti ndozvitsanangura sei. Thank you for watching. Like, comment.